Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Albert, all them James. Yeah, man. No one them do in a foreign there. Yeah, man. Enough respect. Respect is you, maximum. Yeah, man. But when we clocks, how can we price through? I say, I want to marry a son. I should take a bite. But when you come find it, just know what you are. But Alfonso, we've got a different topic here. We've got a topic of these videos, and what's your take on these videos? And one of them was Who are the people? Yeah. I just want to see what you know. okay. You see the big man here. You want to make us big man in the town. Yeah, man. The original. I'm telling you about these videos. Yeah, this family. Anzi, these videos, this one, that. What's children? And these videos, if you ever heard about that. Yeah, man. Loud and clear. What did you do? Anzima this video, hey, chichi, this one, that, one, that. Right, I did. In simpler terms, Anzi, the one who are foreign. Hey, you're always dissing us on videos, what not? One married. Yeah. One of the Waji. It's to go says. He can't go to man. Got money to my cracks to go America. Don't never be a face. Yes. I go up. I poet there. I know no spark. I'm going to cup. So if you're saying brand or whiskey, whatever it was. But what no clocks. No crank where 99% of them are never foreign, especially UK. But no one brand or my special my Johnny Walker and she. But what I'm going to want, I take a little bit of in other words, all right. Problem is people is that it's good to serve. Could our shoes come no bad. Was one of what you buy movies and the bassares. Can I tip you or we just the bass? Chicha readers in the bass of which we are attention. But you would bass of Jagamari. Joe Bass and Onaro. So was so after that has never bass. Saga, if Fireborn England. I was not Fireborn England. Fireborn man are going to no clear money. No Fireborn. Don't watch those But you can know the best entertainment on internet. The Disa and it. What Disa is my videos? I did. Joshua. Yes, Junior. I'm done.
Vatokoma. Vatonakira kudara musonakira. Tiripo tugogodza gasi tinaro zvese zviripo. But vari kudhisa ka still. Vari kudhisa vari kutambudzika. Unodhisa uchitambudzika. You see? Kusati ma-Africans. Suffering Africans in a foreign, you know? Yeah. Know what I'm saying? Masafads. Yeah. What we have to show but we thought if we don't know what I know what you tell everybody. I know so. That is how to read. In simpler terms, Tomoti, you, Vanessa, Vanessa, Arguita, whatever, Takamari, Ativa Uziri. Can entertainment at Uziri. So, is a trade video. I was wrong about two out the Tanka with the video. I wasn't going to own. My video, I know that my man. And I got this over my video. I don't want. I didn't do Mataka, this is a mashawa to my doors, you close our doors. This is Mbari. Yeah. No fuck about. No. Daddy, Madinga, I didn't know when the foreign. I'm going to stop sharing on my chairman or Jivesa, being a much yes, and they go to Town and on a guns. Yes. I know what you do in my video. Kazhinji munhu anofila unge yambata kana kuti vamwe vanotaurwa direct handiti but chatinokuudze kunoku kuzimbabwe zvakatobatsira vamwe vanhu kudhiswa kwakaitwa munhu iye akachinja behavior yake tovatsi vanhu vake kumba kwake nehama dzake because haadi izvozvo. So in other words, my videos are just fine tuning. Are right. Chemo zvanhu vari kuzimbabwe saka inzwa isusu chimbonzwa gama but ndimandi kuchikutaura vamwe vacho vakatokwira ndege vachienda kutoona kuti tinogara life yakaita sei isusu vacho isusu not ivo but vakatoona life yedu togara life iri bow. We're not going to disclose their names. I want to disclose. Vamwe vacho vada kutoita shama dzede but isati chadi. This we're not mentioning names. But kana vana uri mhata uri haufa wakaita kana kuti unongoramba uri Asshole. Joshua. Yes. Uri kutora andotora heji kuna mavulamu. Tendere sumuka tendere. Yeah. Dotutore embe. Ndema pranga ere. Kona brigi. Beaming live. America one dzimba dzemapranga. Hasi mapranga ideni. Bamura kweso keta. Mapra ideni. Feti brigi. Nenda kuseri kana. Akona mapranga zveso kana gwamura kweso kunoketesa nejura wo zvese avana. Nezumbu. Mapranga. Mango. Uone mango. Green mango. Akona utara sina basa utanza. Takapenga unopengo wakara mapranga. Abaji juice ka 1 pound. Utanza dabuda ise. Fuck it. Come on. And the problem yavo kakuti vamwe vacho kavaifara kuti hanzi madman haachapinda England waiziva but ndakapinda hanzi handichapinda England ndakapinda England ndakavafonera vamwe vacho havana kudayira futi vamwe vacho vanakuyeba I'm in Zimbabwe zvakazoti sha wakutya kuti ndapinda England inini ndiri first class shamwari nini Vagata England amena. ndakapinzwa first class because ticket rangu rakachinja ndakapinda England yacho. Okay. Saka makatopinda Heathrow. Ndine chidhindo chachitora chachitora chidhindo vanofanira kutochiona chakanzi in transit. Yeah. Kotochichafutika in transit. Ari kupfuurira. Ari kupfuura, ari kuenda kumbiri. Bana mnyere hasi kungoungana nematsaga because ndakaramba ndikuike ndozoita mutsaga futi no problem. England yakazara mabhami. Unzwa?
Alright. Ava kutaura chokwadi zvedu. Hakuna nyika yakazara mabhambi fanike. Alright. Pamazimbabwe madinga akawanda akangoti akatengeserwa mombe. Utengeserwa mombe ke. Utengeserwa mombe. Kuti ndiende kunze kwenyika ndautengeserwa mombe. Vamwe vacho vasati vabhadhara futi kaasi kudzoka kuti. Vamwe vacho futi ka problem ka vakutofara kuti ineba yangu chichichichi ineba yako inini manje. Fuck the hell. Pengo. Sanyebere vanhu. Ndotorera gwala ambomona gwala. Karwasi mateke na Kudu. Cowboy style. kagogodza akakamuyaya arekedza nekamune ngakake Avazikwanisi. erere arekedza kamunenge gwala Usaderere. ava kule jonzi vachibudikira kule jonzi vataurire madingo haasi kuziva Akushin. igwe ndisabhuwe igwe tell them Which story now? haasi kuziva kuti maafrica takagarase Wow. We are in Africa. Listen. Yeah, man. In Africa we are free. imarara Because in Africa we have everything. Gold. Whereas you can find the Pakenatium in Chitauraga. Mira, tora boots. Adambonyanyosiyana stereka. Yatozitora. A brown Clarks and a This is blue Clarks. Clarks. And this is a farmer shoe. But honai vakuya nazvo vakazviona kuti madman akutenga Clarks. Okay. Kuti Jimarara apfeke iyi anga aona iyi. Saka madharu sitira wafana level rakaipa. Pakumberiko. Vataurire chinhu. Waiziva. Inye kudzafoda riri. Kana hairstyle, varatidze hairstyle. Hairstyle. My beads. The beads. Only $2. Yeah, man. Pure niceness. pure niceness Yeah, man. uneriseve yourself zvitewoga batwe nemunhu Yeah, man. Tosvika tega tisvikire Apedza kutaura tichitaura taure muno muZimbabwe taure bread basket Africa tichibata South vanzwa Ethiopia pachikafu vana zikanwesa zati chibage chedu NeChina yacho. zvese zvichibva muno muZimbabwe yanyepe Aiwa idame iro. kumberi. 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 Plus futhi Uneona kupiwa fodya ndisi tiri kuapa munyepe Virginia. Tobacco How's Jacob? Shuga yedu. kutedzere kasi ndokauchaiko asi muriwo gara unodhura muriwo aunoosariko muriwo unodhura amukange punani yeni Apa muriwo amukange punani never amukange muriwo fore rinodhura. Yeah, Muriwa so kutambana. punani nevertheless Isu vangu utokona kutotadza utourova. Utobva utodzoka utotaka utonoenda jerera muriwo Dry spell.
Usavi, Murio. My Uziva went to Gogoza, Tia Beru. I'm going to turn on a favorite Barigosa. Favorite. Soft as with the auto Gogoza. Tat, Urapunani. Dollar for two. I don't know the Russia sharing a new 5 aside. Man, bumbo glass. Yeah. But problem yetu isusu ndekuti kana wauya kunoka sasingoti wakapenga kuti wauya futi hauna kuwira isusu wawira hama dzako apane life yako vose vanowira isusu tinovasi ini ndichiuya kunoka ndakandawira vanhu padheni pangu ndozoita zvemafriends ndozoita zvemabhebi ndodiwa nemabhebi ndikafutika Makakrown the last time na uona Jungle City wanyatsa Jungle City Lawrence subway Jungle varikuva tingori kepuka itorine meaning kwandogara itorine meaning yainayo but vamwe vanongouya kuno oda kutanga kunyenga maraini vaisiya satinyenga maraini kunyenga masalad toya kuno toanisa mvura yemutep iyo anenge vachinwa mvura yemubhoho vachigeza nemvura yemuswimming pool ageze mvura yemuswimming pool idogeza netap water masaba kwana grindel aiusvika mvura haichasvika Mabo again. Mabo again. Kunaya, my man is December. Kunaya. Why don't you meet out the swimming pool? It against out of vacuums. In a Buraya, in a clean work. What was in my bucket? Why don't you coupe? That's my team. One take our John Shop. Just end up at 10 pounds. That's what take a certain glass. I take a glass. No, that's what that is. The chair and Burando Mandano. What's Badana? We never have Babylon. She would have Zimbabwe in China. Would I Canada green tail, Borotail? Nengenesh matank pamso. Ale marase sakafa. Tarzano esa dakafa. Pura mtepi. Gawa. We go back to that question. Do we take purified or chlorinated water? Is it purified or chlorinated? Tap water. Tap water. Inonzi ayo amenozokuita kana kuti vamwe vanoti haina haisikunya kuchena but ini chandokutorera ndakaizhaira ndikatomwa imwe ndoinogona kutondivhiringira and it's good for me because handisanamboita chirwere chekuti ndamwa mvura svika pandave panagura handisandamboita ndambotsvaga better source yemvura yakasiyana neyandosenzesa mvura yandakangosenzesa ndiyo ndapana chachaitika chiri chekuti ndozonzi nhasi iri maya saka ndo best source so far ndiyo kwandiri but kumvura patsvina zvine nzvimbo pane nzvimbo dzine tsvina mvura yacho muno mapipes mamwe atosvika ndokune mvura inonaka yese nanori ukanokanzwa nyuzi zikutorwa vana kutotorera kuti vamwe vada kutobika inonaka kusiuranyuzi senhasi nhasi tedu uzoti aiwa taura zvawataura wati that mvura iyi anoona iyo yekuti ukaichera waisa muchikontena muno maraini muno mhasa ndaona but muwekington ukaichera waisa muchikontena unozoona tsvina saka kutaura zvekuwekington zveblack aiwa ndakubvunza kutaura zvekuwekington here saka mapipe ekuwekington tisitaura zvemubare isusu kuti mubare hamuna mvura ukaenda kumaplatsi yako ikutorasizvo Because I said it's a time you're going to understand it.
ukazevhura inoita tsvina every mvura mina ndikutaure pombi chaicheyo pombi chaicheyo yakarekadza kuivhura wakazevhura netakakuridza muridzo sound yoratidza kuti mvura yange yaenda Rodiwa mwana umwa mvura yaenda ndoba rinobuda ro asi mvura yakaramba ichingomusenge zvikulo inoramba watoita kusenga kuedza kuromanya yatiri kutaurira hasi majames kusarana kwemvura but mvura inonzi ainochena ke hanzi ainochena zvekuti inorwarisa munhu asinganzwi bhongo yatakakura nayo yakachena ndiyo yatakakura nayo yaingasina kuchena dayatakafa yes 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 man tabuda paintaneti amai vamad moven niceness makambonwa mvura inechina mbari pombi mvura yakanakisa asi inenge yaenda vanenge vachichinja machemicals ka but makamboketsa mvura inechina kana namabhuku hakuna mvura 4-5 years asina mvura mabhuku muri kubuda chaizvo hazvina kana 1 week zvagadzirwa zvemabhuku pane mvura iripo kugrindel kana naborode vakunwa mvura emboho chiendezveni but kaganzoka mvuzera zvoda wapera ka kuti chlorinated ipurified here kana tichiti purified zvinhu 1 chlorinated was by the main reason chlorinated was to purify it. You understand? Yeah man. hanzi mzimbabwe spring water purifying yacho manje zvinosiyana nequality yemvura pane imwe inotanga yafyutwa yoona kozoita imwe kuti inongoiswa chemical kana kuti yemabacteria nemagems acho whatever zvavanoita auchataura unotaura zvinotaura saka ukanzwa ichinzi purified kana kuti ichi haisi danger chero kuyaona iri muchigubhu yakanzi purified hanzi yakasviba but inorwarisa munhu anorwara kudhara ndozvokutaura muzimbabwe makatedzwa mvura yakaonekwa iri safe yeshikwetsu chete ko yakanzi zeteujiye aimbobvunza ane zvaari kutitaurira tsani ane zvaari kutaura mvura madekadesi aiwa pamvura handiti pane table handiti paground pane table zvaufanira kuchera mugodhi handika unobata first mvura handiti haisiro mvura original mvura handiti pane matables pane mastages handiti table yemvura yakatoiteka so yakadai so yakadai handiti ndinozoka palast number ndo mvura chaichei purified water handika ilast number yemvura yepasi iyi ndemugodi ke handiti ndemugodi handiti but mvura chaichei yakanyatsochena yemustream ye ndaudza chikwadi aiwa unogeza unogeza imomo handiti unowachira mastream handiti but ziva kuti pane chi unoona inonzi ivhura ireya riversind inowacha zvese zvezvesha waiwana chera anonzi machi zvitsime mvura yacho inenge ibva upi matsime manje haachengwe pane mvura mberi achero pasides ndo akutaura pasides unocherwa padhuze nemvura isina mvura inoerera yapera yakachena mvura iyo because inenge ichifyutwa nevhu ende mvura inenge iri stagnant haitombori piwa iyo wemvura but mvura yemufuku iyoyo inosenzeswa zvimwe zvinhu
kasi kana yakusenzeswa pakumwiwa inomwiwa under desperate situation. Kana situation isiri desperate toenda kumatsime kuisha kutone matsime even mwini padhuze nerwizika munotochera mugodhi wenyu wepadhe. Alright. Why bow isikacherwe 6 meters? Icherwa 20 meters down. Why? I think Kama segments and ukutara. 6 meters kudaro iyo mabowo acho anasiyana mabowo acho itai mabowo acho mazhinji emarara atonzi mvura yacho kuchena tebo yacho tebo yakatokoletwa kuharara. Tebo iripo yemvura. Wakambozvinzwa izvozvo mupepo Zechi. Karen table yacho yakapoludzwa. Aiwa. ndechimbodaira zvatiri kutaura. Zvane zitebo yemvura. Modaira zvatiri Iwo kutaura. sachiza. Alright. Awa table shiko. Mvura zhinji yakatorwa mumaboho mamwe ikanosemblo yakatoonekwa kunzi senge kunana Glems chichichukwa mhenu But ona yakatonzi haisi safe. Why is it safe? Yakatopollutwa that water table. Why is it safe, Gawa? Gawa, why is it safe, Anita? Water table yacho is already polluted. No. Saka iwo ndori Gawa, mire ndikuzi Gawa. Yoruma kokusha unotakwe. Zigama man. zvakatosiyana. Gawa, mire ndikuzi. Gawa, mire yashukuzi Anita. Painodzika. Unzwa. Vanoziya zvakufana septic tank Anita. It's 3 meters. Mire ndikuzi. Mire tara newe. Aiwa. The only thing chinoitwa nevhuka is filtering. Alright, it's okay. It's okay. But ona. Ndosingafambe. Hapana chimwe chinhu chainoita. Ona.